sekuvimbisa kwatakaita kuti tichaedza kuti tinge tichibata veMinistry of Health, asi chandingade kukuzivisai ndechekuti foni yaMinista Obadiah Moyo, vagurukota rinoona nezveutano muno muZimbabwe, iri kungorira vasikana kutombodaira zvachose. Tanga tichida kuti tinzwe kubva kwavari kuti zvinofambiswa sei kana paine vechivanhu vari kuti vanokwanisa kunge vachirapa chirwere checorona. Hongu vatataura navo veruzhinji weZimbabwe vari kuti zvinogona kuti netsei kuti vange vachiedza mushonga wavo, nekuti zvinogona kunge zvichizonetsa kuti munhu iyeye akafa zvonzi honai aurawa nehurumende yakuda kuita zven'anga. Ndizvo saka tanga tiri kuda kuti tinzwe kuti zvinofambiswa sei, zvichida kuda pamwe mushonga wecorona tinogona kunge tiinawo muno muZimbabwe. Chinonyanya kunakidza oro chinoita kuti tinyanyodada nenyika yedu yeZimbabwe ndechekuti muchine masango ane miti yakasiyana-siyana, miti iyo inorapawo zvirwere zvakasiyana-siyana. Tisapedze nguva yenyu, regai titange kukurukura naGogo tinzwe kuti vanozvifambisa sei, vanorapa sei. Muri Zimbabwe kusangana zvakare kwatiri kuita nhasi uno tiri kumutora shanga. Sezvamunoziva imi, musine nguva tinogara tichikuunzirai avo vanobatsira mune zvakasiyana-siyana. Hongu masvikiro tinounza, hongu n'anga tinounza hatirambe, uyezve maprofita tinoaunza. Chinangwa cheduka ndechekuti munge muchiyamurika mumatambudziko amunogona kunge muchisangana nawo. Sezvamunoziva, tinofamba nzvimbo dzakasiyana-siyana tichitaurana naGogo vana sekuru kuti tichivabvunza matambudziko aya amunotiti nhai tibvunzireiwo vana Gogo, tibvunzireiwo vana sekuru kuti izvi vanobatsira here. Ndo chikonzero chaita kuti nhasi uno tinge tichisvika munzvimbo yemutorashanga, apo tasvika pamatare ambuya Mushita kuti vatiudze zvavanobatsira kune veruzhinji kuti ndezvipi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba, ndinovimba muchafarira chirongwa chatiri kukupai svondo rino. Semazuva ese ndinoda kukuzivisai kuti kune vanenge vachida kubatsirwa nemunhu atinenge tataura naye, nhamba ndidzo dzamuri kuona dziri kubuda idzo. Tibatei isusu veDrumas Media tokusanganisai nemunhu wacho amuruda kuti anga achikubatsirai. Unonzwa vamwe vachiti makubatasa panhamba, isati batare nhamba isu, garai maambavha. Hongu tinoziva kuti mafungiro enyu amunenge muinawo iwayo hatiarambe, asika munombozvibvunzawo here kuti isusu tasvika kuno mutora shanga ndiani abhadhara tollgate? Munombozvibvunzawo here kuti mafuta ekufambisa abva kunaani? Munombozvibvunzawo here kuti ko abata kamera ndiani? Ko ari kutakura equipment ndiani? Ko vanhu ivava vadyei? Kana maane mhinduro muchaona kuti sei tichiti bvisai mari yakati. Ditingwe ai wariyambutsa ditingwe ditingwe ndwere wariyambutsa ditingwe ditingwe ndwere wariyambutsa ditingwe ditingwe ai wariyambutsa ditingwe. Sala unonzi pauyini 7 ndinegara kumutora shanga, ndinobatsira zvirwere zvakati nyanyei, kuuchika, vanenge vachida mbereko ndinobatsira, vanorwarawo zvimwe zvirwere ndinobatsira. Saka zvirwere tingati zvamunonyanya zikanwa nekubatsira ndezvipi? Pazvirwere zvatinonyanya kubatsira zvirwere zvinenge anotambudzwa neveusiku tinobatsira, anenge achirwara kana anenge akatewa vese totose tinobatsira, kuuchika tinobatsira,
vanenge vane mamhepo, vane mhepo dzese tinobatsira, vane masvikiro yanonzi ayabude tinobatsira zvese. tinobuditsa. Kudambudziko rezvikwambo izvo zvese tinobatsira zvese. vazhinji vangade kuziva zvakare kuti mushure monge mabatsira munhu anotarisira kupora mushure menguva yakareba sei? Kana akurumbidzawo kuuya, urwere wake usina kunyanya kukura, anokurumbidzawo kupora. Kana auyawo munhu waneta, kunzi waneta munhu ane mwedzi yakawandisa, tinenge tichitongoitawo zvekutongoti tiri kungobatsira, hatizoti munhu wedu anopora zvarini, nokuti munhu anenge arwarisa. Right, tambozwa muchitawo nhau yecorona zvakamira sei? Tiri kuziva kuti muZimbabwe, kana kuti hatingati Zimbabwe but pasi rino rese mushonga iwoyo hausi kuwanika. Tanzwa kuti mati munokwanisa kubatsira. Ipapo tinokwanisa kubatsira nokuti zvatinoudzwa nesvikiro yedu kuti chakati shandisai ichi neichi, isusu zviri kuita sei, tikazvishandisa zviri kuita sei, tinotoona kuti zvararamisa munhu. Saka apa itarisiro rekuti mushonga uyu kutanga kuupiwa, ndokusaka vakatudza kuti aiwa, kumbirai munhu mumwe chete kana tovaviri moshanda nawo, muone kuti mushonga uyu munosvika nawo papi. Saka ndosaka taizamawo kuti titsvage tiende muzvipatara tichibvunza kuti ndisvikewo apa ndiwanewo munhu mumwe chete wandinokwanisa kubatsira maererano nenyaya yecorona, ndomuwana sei mazvona. Saka makamboedza here kutsvaga kuti muone kuti hurumende ingati chii pamusoro pekuedza kwenyu kubatsira vanhu vane dambudziko recorona? Hatisati. Zvekuti takangotorana isusu mhuri yedu ndiyo takangotemererana mushonga wacho, takati imimi temereranai. Saka takatemererana, tangomirira kuita sei kunwa poriji yacho, toramba takadaro. Saka zvichireva izvo kuti mushonga uyu mamusati mauratidzwa nguva yese, makatouratidzwa izvozvi? Ipapa patatanga zvirwere ndopavakauya vakanyatsotaura kuti uri kuona mudzi uyu neuyu unoita sei, unobatsira chirwere ichi chiri kutambudza nyika. Tingade kuziva zvakare kuna Gogo kuti nhoroondo yenyu yekurapa yakamira sei? Makatanga kurapa rini uyezve zvaita sei? Ndakabva kubva ndiri kumusha ndichiri mwana mudiki kusvika ndiroorwe ndibereke mhuri yangu, tinenge tichingobatsira apa nemakuru. Asi tingati munhoroondo yenyu yekubatsira imimi, pane here zuva ramunoti iri hanimbofe ndakarikanganwa, uyezve chii changa chaitika? Nozvo zvinoitika kunge magariro atinenge takaita panapa pamba, handizvo kunogona kuuya kuti pakutanga kwavabuya vachishanda, handitika vanhu vaikanda mari kuma445 zvichienda ivo vachizoya kuma4 kumakuseni. Saka vanhu vairarira vari pamba. Saka kurara kwavaita ari pamba, vamwe vanenge vauya kuzoita sei, kuzongoedza kuona kuti mudzimu uri apa wakasimba here kana kuti kwete. Zvokuti kuna vamwe amai vakabva kumauwe kupaso, right, mudzimu wauya kuma4 papa, ingoti usati wauya kumadeko vanhu vachitandara papa, because vakagara kudai vanogona kukuudzai zviripo maererano nezvamuri kuti apa pamira padai kana vakandiudza kuti iwe enda pane munhu uyu unomuudza kuti zvakadai zvinhu zvake zvaanazvo izvi asapinda nazvo mukati mazvona. Saka vakateerera kusvika nguva yavo yekupinda mukati umu, vakapinda akabuda, because dzimwe nguva taitopedzisa dhasi kuma8 kuma9 kana vashanda usiku, right.
Saka hambuya vaida kuona manizosho kuti mudzimu uri apa wakasimba here ndikutakura zvinhu zvavo zvezvi ndekuti pane zvandakanganwa regai nditese ndichipinda ndikati makanga neimi mabuda maimaniswa nzi hapane zvandikuda hambuya ivavo kurarama ndokunge varidzi vanga varipo dei panga kuti varidzi vakaramwira svutu zvikwenda hambuya vaidekana vatarisi vakatofa because vanga vatooma mazvona vapinda kudaro vachinzi ndoda kubvunza vapinda kudaro inini mudzimu wangu watoenda ndobva vapinda zvikanzi ambuya wacho vatoenda amai vaya ndobva vabuda kudaro ndakazonzwa vanhu panze ndisati ndabuda mumba inini mumatare vanhu vachinzi munhu wafa ndikati asi munhu wafa ndo arwere here vauya ndobva ndati munhu yeye ngaachipinda mupi munomu ndobva vapinda mai vaya vapinda kudaro ndobva ndaona havasiwo murwere kusvika mai vaya ndakazovabatsira zvavo ndobva taenda navo kurukova kunovashamba zvanga vachida kuedza zvacho kusvika mai vaya vabepura kudaro ndobva ndosvika ipapo panga patove nemapurisa ekuchinhoisa taiziva kuti panga nemapurisa aibatsirwa vakazopesera vataura zvikanzi amai ava dai mamuri vamwe dai marega kuvabatsira nokuti amai ava vauya nekuedza pazvataurwa kuti munhu usapinde nezvinhu zvako vaudzwa tichinzwa asi amai ava vazotakura zvinhu zvavo vachipinda nazvo mukati dai mavaregerera vakadaro ndikati aiwa zvidaro nokuti kwavanogara ine handikuzivi vaibva kumauwe ndokwavaibva zuva iroro zveshuwa handiri kanganwa nokuti ndandaitirwa miedzi yakanyanya tozouyazve pana sawira wangu ari kuamerica anoti iye ane dambudziko rekuti agere nemukadzi wake mumba vakungoitawo murume nemudzimai zvezita uyo anoenda mubhedroom rake uyo achienda mubhedroom rake ava pachisina kuwirirana kana ndisingakanganisa akazonditaura futi kuti mudzimai akatobva pamba matambudziko akadaro munokwanisa here kuayamura naigogo zviri paviri pane pamwe kunzi murume pamwe unonge usina zvimwe munenge musingawirirani izvozvozvo hazvinetsi izvo ndinobatsira ndezvinhu zvakanyanya saka muri kuti imimi kana murume usina bonde munokwanisa kubatsira kana akasungwa zvezve pane vamwe vanosungwa nevamwe vakadzi kuti kana asungwa nomwe mukadzi simba mumba mako unenge usisina unenge wakuwana simba kune munhu anenge akakusunga aiwa ipapo ndinosunungura ko nauye vamwewo vari kuchema vachiti murume wangu akanditiza pane 5 years mukadzi wangu akanditiza munobatsira here matambudziko akadaro kuti mukadzi adzoke kana kuti murume adzoke apo ndinoedza vakawanda vandabatsira vamwe aitotizwa nevarume achisiva siva imba nevana mota zvese sara nazvo asi ndaibatsira achidzoka ko tozouya ipapo panhau iyoyo yamuri kutaura iyoyo toti munhu ari kuuk pane here zvamunoda kuti mushandise because tonzwa mumwe achiti toda chipfeko chake toda zvakati zvake pane zvamunoda here kuti zviuye kwamuri mugokwanisa kuti mudzose munhu iyeye aiwa inini pachipfeko handishandise asi kana iri mhuri yangu kuti ari kuharare kwaari akarwara akanditi ndarwara aiwa ndiri kuno ndinobatsira asi kunze handisati ndazviita tingadewo kuziva zvakare panhau dzembavha vanhu vanzwa nekubirwa gogo mararo vanhu achema nekubirwa munobatawo here mbavha kana kuti iko kwamuko pambavha apa ukabirwa kuti wabirwa vanhu ava ndakamboshanda navo vanokwana 3 kuti wabirwa musi iwoyo wokurumbidza kuuya uchinopinda mudare vanokuudza kuti zvinhu zvako zvafamba pakadai kana zvatengeswa anokuudza kuti zvatengeswa
kana zvavigiwa zvinonzi anokudza kuti zvaiswa pakadai. Oho, toti zvatengeswa. Saka ini ndichazviwana here? Hazvidzoki. Oho. Panauya mataura embereko. Embereko ndinotouchika kana anerwadziwa nejeko zvinobatsira jeko ichipera. Nokuti munhu kana achinetseka kubereka inenge vamwe inenge iri jeko. Vamwe kunenge kuri chiri chiwana. Asi kana iri jeko ichinzi jeko aiwa jeko ndinobatsira. Kana kuuchika ndinouchika nditoine vana vakawanda vandakauchika. Vamwe kana muno munzvimbo mandakagara vatorimo. Kana ane munyama wokusarorwa ndinogeza zvinowana imba. Kana achinzi andiwane basa unoshandisirwa jira chete upo mushonga. Pana mushonga unopiwa. Unoshandisirwa jira yetsunguni netsumu dzakatatu kudai sho. Kuita kumaziso udzorera zviende. Basa rako unotoriwana rauri kuda. Ko kana ndichida kukwidziridzwa pabasa. Ndizvo zvimwe chete unoshandisirwa machira enjuziva. Oho. Ndanga ndichida kuziva zvakare kuti panauya mabva mukutaura embereko kuti muzoti imimi munokwanisa kubatsira. Munotanga maratidzwa here kuti ava vanhu hongu ndikavabatsira ndinokwanisa kubudirira, kana kuti munenge matoratidzwa kuti nyangwe ndikamubatsira handikwanisi? Kana asingakwanisike varidzi vanotaura oga kuti iwe wanimbokukwanisa. Kana achimugona unenyatsotokudza kuti ndinokuuchika. Aha. Asi munenge maona here kuti dambudziko riri kumurume here kana kuti riri kumukadzi? Kana dambudziko riri kumurume anokudza kuti murume wako ndiye akadai uyai mese. Kana dambudziko riri kwauri iwewe anokudza kuti dambudziko riri kwauri iwewe mukadzi. Todzoka kune nhau yemabasa iyoyi. Muno zvamataura kuti panoda kuti munhu ashandise jira. Ndinasawira wangu aitaura kuti ndane 6 years ndiri kuno kubasa. Asi hakuna chiri kuita sei? Chiri kufamba. Ari ku-UK basa harisi kumuka. Poitwa sei munhu ari kure zvakadaro? Kana ari kure nekuti panapa hatishandise mishonga chete. Kana ukapiwa jira rambuya unongotora mushonga iwoyo wakatokwana kakudza kuti tokushandisira jira iri ndiro unofana kushandisa odai zvinhu zvako zvinotoita vakatowanda. Saka zvichireva kuti tinokwanisa kuti titumire munhu ada kubatsirika jira racho. Hazviiti, ndiri masvikiro aiende kure. Anotouya. Nzira iripo chete kuuya kwake. Ko nhau yekusvitsa midzimu? Hayekubuditsa mudzimu. Kana chinzi mudzimu uyu wakambobikirwa kana katatu uchiramba kubuda. Kana wabatwa pano pamusha pedu pano aiwa unotobuda. Midzimu yakawanda yandaburitsa, yakatowandisa yandaburitsa. Kanzanzi wakatsipikiwa haubude, iwe wakazoita sei, aiwa hakuna zvakadaro, unotobuda chete. Ko todzokera zvakare panhau yekumabasa iyi. Ndinasawira wangu anoita basa rekutengesa dzimotokari. Asi pane imwe nguva anotaura kuti gore ratopera ndina kana moto yangu 1 yatengwa. Aiwa, kana zviri izvozvo anotopiwawo mushonga. Kana nyange uchitotengesa kana kanonzi kajigs kana kanonzi kai ukapiwa zvinhu zvako hazvimiri. Hazvitombomira iwe. Ndinotori wakawanda unobva muHarare mumwe wachiwa kuno wachitopiwawo izvozvo. Vachitotaura achitoti aiwa zvinhu zvedu zviri kufamba. Saka mati vazukuru vanoda maraki kuti vaitewo laki. Zvese izvo zvinopindwa mukati momwaridzi ndivanokudza. Vanotokudza. Kana unomunyama usingaroorwi unomamhepo zvese vanotokutaurira kuti ndezvauri. Unofanira kushandwa wakadai. Kana uchigezeswa unogezeswa.
Asi pane here dzimwe nguva dzekuti nekuti pane vamwe vakatondibata nezuro chaiye vachita kuti hatitombonzwisa zvikuitika mumba medu isu, kana kuti uti tikagadzirwa uyu anongoita zvake uyu anoita zvake, tikada kuti titi ngatifambise mhuri vamwe vanodududza havadi, pakadaro poitwa sei kana vanhu vasiri kubatana semhuri? Tomboti mumhuri pari kuuya vanhu 5 kuri kuda vanhu 2 kugadzirwa, vamwe vari kutaura kuti hazvina basa rese izvo. Kana vamwe vachiramba izviri zvemhuri kunzi imhuri yese ida kugadzirwa, vanenge vasvika vaya ndo vanobatsirwa, ava vanenge vasara ava vanotobatsirwa rumuri mukati, batsirwa nemudzimu ndo anoziva zvavanoita, kuti vasina kusvika kana nyangwe ari kure anoshanda nevaripo, ari kure uye anozoshandiwa nani naivo ndo vanoziva zvavanoita. Ndeapi mashoko enyu ekupedzisira mungade kuudza ruzhinji rweZimbabwe rungave rwakatarisa pane ino nguva? Chatinongoreva chete kuti vanoda hatimanikidze, asi vanoda kubatsirwa ngavauye vatesei vabatsirwa. Vamwe vari kuchema vachiti hanzi tarasa mari wedu tafamba taneta, hapana zviri kuita sei? Zviri kufamba, tanzwa nekujingirwa dzimari dzedu, todini? Ndapi mashoko amungade kuvapa? Isusu kunge patinoshanda naambuya, pandinoshanda naambuya, ambuya havabvumi kutora pfuma yemunhu vasingazokwanisa kuita sei kurapa chirwere chacho. Zvichinzi ichi chirwere handichigona, anotoudza kuti aiwa handichikwanisi. Chavanokwanisa anotokuudza kuti ichi ndikuita sei, ndikutambira. Asi pane chirwere kachimwe chaunotoona kuti uyu munhu atoparara nechekare, wozongoenda naye kuti ndikuenda naye kunobatsirwa, iye muchitoona kuti munhu akabvira kure atoneta kuti haachadya kutaura haachataura, moti tiri kuenda naye anobatsirwa apapi, iye anenge atoparara. Saka munokurudzira vanhu kuti vange vachiuya nguva ichiripo pasina zvinonetsi. Pane here tomboti une njuzu, pane here zviratidzo zvaungakwanise kuziva nazvo kuti munhu kuti inini ndinayo njuzu kana kuti handina? Uyezve kwamuri tingati njuzu yakanaka here kana kuti yakashata? Ko Svikiro yakashatei? Hapana chayakashata. Kana yakabuda ichinzi ndiri kuchengeta, hapana chayakashata. Asi pane here zviratidzo zvokuti munhu anaye anokwanisa kuziva kuti uyu ane njuzu kana kuti haana? Kana apinda mukati mudare, kana une njuzu anotokudza kuti une njuzu yemumvura kana kuti une njuzu yemumakomo. Zviri paviri, pane njuzu dzemumvura, pane njuzu dzemumakomo. Anogona kukuudza kuti njuzu yako ndeyemumvura. Kazhinji inini ndinototurika vane njuzu wachona. Kana dziri njuzu dzemumvura, ndinotoenda kune mvura yakawanda, ndokwandinoturikira ikoko. Kana dziri dzekunze, ndinoturikirawo pano padanda repangu. Ko ndine mumwe zvemubvunzo, kune vanhu tingati kana varume anorota akarara nemudzimai, kana mudzimai anorota aine murume, chii chinenge chichiitika naye Gogo? Pane zvimwe zvacho, kana uchinzi wakafirwa, kana wakamboroorwa wakafirwa, uchirota uchirara nemurume, zvichireva kuti murume wako hauna kumbomubvisa, uchiri naye hauna kumugupura. Saka zvinoitwa sei? Nekuti varitoripo vanotaura kuti mufungeni murume wangu ane 5 years afa, but mumba usiku wega ndendinaye. Aiwa, unongosina kubvisa zvinhu zvake. Pane zvinonzi marusa. Murume kana afa unobvisa anonzi marusa, unorasirira iwo ushamba mushonga, uchireverera kuti aiwa murume wangu kana ukauya usasvike kwandiri, svikira pano pandirasira zvinhu zvako izvi, ndi pane mukadzi wako ina ndisisiri chii mukadzi wako.
kana usina kumushambira kutora mushonga kuti murume wafa usina kubvisa marusa iwayo aiwa unoramba unaye kana kuroorwa kunonetsa kana iwewe murume kana ukaroora imba yacho haigari nokuti muriti anenge aripo. Saka munoreva here kuti kana mukadzi wangu akafa ini ndakutomurasa? Aiwa mukadzi wenyu mimi kana afa handitika murume kana afa unogera unoita mazuva 3 avipo rechi4 unogera bvudzi rako unotora mushonga uisa mugaba unotora bvudzi rako ugera ukagera bvudzi rako unoenda pamuti womutsoro ndepaunoenda unorerera ipapo kuti murume wangu bvudzi rako ravaibata ndereri ndiye mukadzi wako wanda kusiya papi panapa inini handisisiri chi mukadzi wako utora bvudzi rerere nemushonga uyoyo ukwiribira ipapo wobva ipapo ufamba usvika pamharadzano ugeza mushonga ukageza mushonga wako unogezera munyazen'e kana chinonzi chipfuko ukachipwanya chimwe chachona ndemaonesa mushonga nemvura wogeza imomo kana wageza imomo uchirera kuti murume wangu pano ndepaunodzokera hausvike futi kwandiri panapa ndepatwa nichi nomukadzi wako neimba yako wopedza kugeza unokudubura negumbo kudai zvoko wopwanya uchienda kumba haucheuke kusvika wasvika kumba ndio kunonzi warasirira chii marusa. Usina kudaro aiwa unonge unaye ndisaka uchizomurota uchirariwa vamwe vanoti aiwa kana zvakadaro ukaurotawo zvakadaro zvimwe zvachiona unonge wakatoberekeswa mudzinza pamwe unonge uri mukadzi wechikwambo kana kuti unonge murume wechikwambo zviri paviri zvinhu izvozvo. Veruzhinji vangade kuziva zvakare Gogo ipapo ndichipa muenzaniso umwe sawira wangu wechidzimai akaroorwa zvakanaka vakaita muchato asi akazongokwana nguva yangoti murume akati ini handisi kumboona rudo rwedu ruchinyasoita ini handichada pasina kana chaatadzirwa murume haachangodi uyezve iyeyu mudzimai uyu anoti izvo dzimwe nguva anorota aine murume chii chingave chikonzero? Ndizvo zvatichareva zvemumusha kuti pamwe unonge wakaitwa mukadzi wechii wechikwambu zvemumusha vabereki zvavanoita vanoromba zvinhu zvavo wokugadzikira unzi ndiye murume wako saka kuti uchizogara imba hapana nokuti unonge wakapiwa murume womumusha imomo wokuromba. Ko pane tingazive sei kuti murume uyu akaneta panyaya dzebonde? Anooneka anenge asina simba dzakakwana. Murume akaneta anooneka simba dzakakwana pabonde anenge asina. Saka mukaona munhu akadaro anenge asina simba dzakakwana pabonde kuratidza kuti anenge achitoita kutobetserwa nechi mushonga. Kana ari munhu angave nesimba kumashure uku uchizomona murume wako akuneta pabonde kuti haachagona izvo ndizvo zvinoratidza kuti anenge akasungiwa chii nevamwe vakadzi kunze anenge akutodawo kutsvagirwawo mushonga wokumusunungura kuti achidzoka chii pabonde. Ko ndine asahwira wangu zvakare ari kwarusape anoti izvoni anorumwa nenhunzi obva atopera simba dzimwe nguva kutodona hapana chepamba chaanokwanisa kuita uyezve anorota amai vake vachiuya vachitosikopushira mudzimai wake kudivi iwo otorara nawo akagozovabvunza naye mama zviko zvamuri kuita akataura kuti hausati wati odini akati inini handidi kuuraya mai vangu saka ndo ozvifambisa sei ari kuti inini dai paine mushonga ukuti zviri pana mama wangu zvibve varambe varipo ndichiziva ndi mama wangu ivo vachiziva kuti mwana kwete murume. Pane maitiro here asina kukuwadza amai? Izvo mai zvine zvakuda muri mudare ndio vanenge vakutotaura kuti panopinda zvakadai panoitwa zvakadai panoitwa zvakadai zvine zvakuda muri mudare mavo. Masare ndinocheka
kana ndisina kucheka masari pane umwe pane masari ari patatu, pane epakati, pane emukati anoita mapundu, pane yane buda. Kana yari emukati ndinokupa mushonga wekuita kupfeka. Kana yari yepakati nepakati pokuti uku neuku apa pacho apa, aiwa ndinocheka. Kana varume chaivo ndinocheka. Varume vanoaita futi? Varume vanoita masari. Ndotombowacheka. Kana waicheka kudaro inenge yakuzoda mushonga wokuisa wokuti sadi risadzoke. Unongori mushonga wokudi wokutouraya kuti inyatse kupera. Ukairicheka isina kuiswa mushonga inodzoka. Izvo futi masari anokonzesa futi kushaya imba kana kuuraya vana vanongo chibereka vanofa nemasari. Apa masari ndobatsira. Ko pane vamwe vanondibata zvakare vachitaura kuti murume wangu chipfambi achanyanya, akaenda kune uyu oenda kune uyu oenda kune uyu, ndakutotya kuzadzwa zvirwere, ndoita seiko murume wangu agare pasi? Ayo unongori mushonga womupfuirira kwa anenge akugadzikewawo pasi. Unongo watova mushonga womupfuirira pane pautodiwa mupfuwira. Munobatsira here? Ndinobatsira zvangu asi handina mupfuiriro wokudyisa. Ndino mupfuiriro wokugadzira miri wako iwewe mudzimai. Handitore mushonga wokuti enda unodyisa murume, kwete. Asi ndinogadzira miri wako iwewe. Zvimwe murume anoita pfambi, isusu vakadzi takasiyana siyana. Pane mumwe ane mvura dzekuberekewa nadzo mumiri make. Iwe unongochiti ndiri right, but unenge une mvura dzemumiri mako. Ukaona kunyanya murume achikusiya kudaro, itoedzawo kufamba kuti upiwe mushonga wokudzisa miri, wokukamurawo mvura. Saka zvichireva kuti chikonzero chekubuda kwababa mumba zvinogona kunge zviri pakasiyana. Zvitori pakasiyana. Nokuti kana une mvura kamurume hamire, anomira papo. Ko alright, vice versa, chipfambi chiri kumudzimai, nekuti kune varume vatotaura kuti ino mukadzi ndomuda ini, dai asiyana nechipfambi chaari kundiitira ichi. Amwe inenge rimwe yedzinze mushamai. Pane chimwe chihure chaunotoona kuti imwe yedzinze. Zvinenge zvakuda kugadziriswawo futi kuti kashaveka kukaite sei kabude agadzikike pamba pake. Ndinovimba tadzidza zvakawanda muchirongwa chatakuunzirai zuva ranhasi. Regai tichifamba zvino kubva kuno kumutora shanga todzokera kwakare kuHarare, ndichivimba kuti zvataudzwa pano mawanawo zviri zvitatu zvamafarira. Mazvifarira tibatei panhamba dziri kubuda idzo. Nhamba idzodzi zvakare dziri paWhatsApp, saka munokwanisa kungoti tekstira. Mukaona tisingakupindurei munguva iyoyo, noona vamwe vachiti munodada, hamudi kutaura nesu. Dzimwe nguva tiri kutotaura izvozvi, kune mumwe munhu ari kutotaura kuti munodada. Uyezve pamunotisendera mameseji paya paya, chikumbiro changu zvikuru musangoti hai, ini ndopindura ndoti hai, mubva mati makadini, ini ndoti tiripo makadini. Akomana mameseji anenge akawandisa, ndoda kuti mundikwaziseka. Hongu hamurambidzwa kundikwazisa, asi mubva matsanangura zvese zvandiri kuda. Inini ndiri kuda kubatsirwa nezvakati zvakati, mungandiyamuro here? So that inini pandinongoenda pafonika ndinobva ndangokupindurai mhinduro yenyu ndichikupai, pane kuti timboti hai hai makadi kwete. Hongu ndoziva kuti zvakakosha kunge tichimhoresana, asi nekuwandira kwandoita ndikakuti hai nhasi mangwana ndopandozokuti makadini, saka unopedzisira wamudambudziko rekuti hausi kubatsirwa nekukasika zvinhu zvaunenge uchida kuti uita sei ungochibatsirwa. Mutiregerere dzimwe nguva pamunosenda mameseji dzinenge chidhiraivha hatikwanise kuenda paWhatsApp, asi kubva na 7 manheru kusvika na 10 tinenge tichikurukura ipapo. Mafoni hongu mungava uri foni henyu
asi ndinowanzofarira kuti tinge tichitaura paWhatsApp nekuti nguva yandopedza ndichitaura newe pane vamwewo vari kuda kuatendwa ndopaipa panozonzi ingauya online hausi kudawo kutaura nesu. Ndinotenda zvikuru muri yeZimbabwe nerutsigiro rwamuri kutipa. Rambai makadaro ndichipa kutenda kumhuri yatashanyira zuva ranhasi nekuti gamuchira kwayaita nekutipa hurukuro kwayaita. Sekutaura kwandaita todzokera guta reHarare. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. And it's bye for now. Muri yeZimbabwe ndinovimba mafarira chirongwa chatakuunzirai nhasi patanga tina Gogo Mushita. Vanowanikwa ivo vachiti vakarotswa mushonga unowanikwewo uchirapa chirwere chanetsa pane rino pasi, chirwere cheCovid-19. Hongu, asi chatingade kukuzivisai ndechekuti tichibva pano paGogo Mushita tiri kuenda zvakare padyo zvikuru apo pana sekuru zita rawo rinondinetsa kutaura. Hanzi vanonzi sekuru Matuzvi, vanobatsirawo zvakare. Toda kuti tiende kwasekuru Matuzvi tinzwe kuti vanozvifambisa sei vakapuwa zita iroro, vakazvipa here, vakapiwa here, uyezve kuti simba ravo riri papi. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Kubva kwandiri Andrew Nasha ndakutotadza kutaura zita rangu. Kubva kwandiri Andrew Neshamba, Fiona Nete. tinoti bye bye. It's bye for now.